Jackie Body Session, Chief Voice Catalyst, straight out Yalanation. Yalanation. The ladies, Chief Voice Catalyst. Ndomuda, wana iye Ndomuda, wana iye Ndomuda, wana iye Ndomuda. Uyandikuze mudiwa mashoko erudo usambo manzwane kuwa togara dichingoro chanda kuwa zvandoda kwauri ndoda kutukoziva kufara newe ndo kwandoda kuswera newe ndo zvandoda zvese zvaunoda ini ndokupa uri mumwoyo zvese nemupfungwa kufara newe ndo kwandoda kuswera newe ndo zvandoda zvese zvaunoda ini ndokupa uri mumwoyo mangu nemupfungwa mumwoyo mangu ukushanda unge wachi pandokuguma bepi ndozvifila une tachi rudo rwedu rumbofarwa pera stachi pandiri hapana anokubvisa unge bachi. Hey girl, let me tell you something, moyo mangu ukutonga you rule that thing. Me are the king girl, you are me queen, saka mira ndimbo kuudza something. Kufara newe ndo kwandoda, kuswera newe ndo zvandoda zvese zvaunoda ini ndokupa uri mumwoyo zvese nemupfungwa kufara newe ndo kwandoda kuswera newe ndo zvandoda zvese zvaunoda ini ndokupa uri mumwoyo mangu nemupfungwa. Mai mwana hapana kwamoenda mai mwana. Mai mwana uya ndikuudze mai mwana. Ndomuda, wana iye Ndomuda, wana iye Ndomuda, wana iye Ndomuda. Kufara newe ndo kwandoda, kuswera newe ndo zvandoda zvese zvaunoda ini ndokupa uri mumwoyo zvese nemupfungwa kufara newe ndo kwandoda kuswera newe ndo zvandoda zvese zvaunoda ini ndokupa uri mumwoyo mangu nemupfungwa. Yalanation.